Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Mukati memusha wenyu mapangira here veukama kuti ndichambotsekera mukati mematare? Wati rega nditekera ndomene. Ah, zvakajeka. Tenda kuzikwanzo. Pane padare pako zvakare. Tinogamuchira nemaoko maviri. Wosununguka kana uri mukati memusha uno. Hazvirevi kuti ukanzwa izwi rangu kudai wati handichakwanisi kusununguka. Haiwa, izwi badzi rakashata. Rakashata badzi. Zvokuti dai ndaigona kurichinja ndairichinja. Nekuti vazukuru mazuva ano vakuti ha chero vakataura nambuya wavo vanoti handiro izwi randinoziva rambuya iri. Rambuya handiro izwi rambuya randinoziva. Ndizvo. Saka vanenge vasingazivi kuti aiwa kana mbuya varivo vavadaira ndimbuya vavo. Kana ini ndichinge ndakuuya ndine izwi rangu randinouya naro. Ndizvo. Nekuti ndiri murume handisi mukadzi. Ndizvo. Ndaive murume hwitakwi asi ndakaona kuti zvino ndinogara mukati mehwitakwi dzimwe dzakadai ndoona musoro wavo ukazara tsvina dzoga dzoga vanoda kuzondirombera. Ndikati akwete, chirega handimhanyire ndihwirire kumwana iyeyoyo. Ndikagara ipapo ndinoziva kuti apa hapana zvandinoitwa apa. Eya, ndinogara ipapo ndichibatsira vazukuru vangu ndiripo ipapo. Mangwana vanozondirombera varume vakura ndokutiza kwandakaita. Ndikabva ndava kuzogara pamwana mudiki. Tinotenda. Anokura aineni kwete kunogara pane chembere dzaane njere dzakapfuurikidza. Ndizvo hindi nananzou ndinokuremekedzai mukati mematare ano ende uyezve musununguke chachose. Mubvunzei pano ihongu kwete, haumanikidzwe kubvuma zvinhu zvausingazivi nhandi. Unotenderwa kutaura zvinhu zvaunoziva, zvausingazivi kwete. Unonzwa? Saka poshi mukati medzinza rako muzukuru maitwa chivanhu kubva makare, unoriziva? Kubva makare kwavatete vaimboita. Zvinonzi Zvinonzi hongu. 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 Ndosaka ndakuti mhinduro dzepano ihongu kwete. Nanhasi uno chivanhu chichiri kuitwa mukati memusha wako, asi vana vekumusha kwako vamwe vacho vachamisikidzi chivanhu nenhaurwa yekuramwa mukati memusha. Kuti mukati medzinza rawaberekwa iwe kune vamwe vana bambo mukati memusha wako vanobata ushereketwa kuvanakomana nokuti vanosangana nevakadzi vavasingazivi kuti ndivanani. Hongu kana kwete? Hongu. Yatanga kundishatirisa ndiyo ndatoshatirwa nhasi. Iyoyo yewafiwi inondirwadza. Sununguka muzukuru kana sekuru vachitaura. Vona vanyarara kumira. Une hope here dzaunosangana nadzo muzukuru uchisangana nemunhukadzi wausingazivi kuti ndiani? Hongu. Une here raunoita iwe mukati mekurarama kwako raunganditaura kuti maoko ako hapana chaanobata chichiendeka mukati memanja ikwako? Nekuti kwandiri zviri kundirambira. Kwete, hapana chandobata chii. Ukabata pfuma mukati memanja ebako inongoparara, chayaita hapana. Ukanga wati nhasi iwewe ndawimbisana nemunhu chimwe zvinoita upenyu kuti huende mberi, hakuna chinonobatika chakadaro. Munhu iye anofuma akakuchinjira chiraramo chako, hauna kwaunoenda muzukuru. Ndizvozvo. Unoriziva here kuti vana baba mukati memusha wako vane ushereketwa hwavanoita vachimisikidzira vana mukati memusha usiri iwewe chete? Hongu. Hongu. Wakambofambawo here pawakafamba ukapangirwa unzi aiwa kuna ana baba vari mukati memusha nyakukutumbura chaivo chaivo mukati medzinza rekwako veropa rako chairo vakanorumbira kuti vana vese mukati mekurarama vatambudzike neivo vachigara zvakanaka? Munhu wangu. Ati. Tava nekuti havasi baba nyakukutumbura. Uri kundinzwa? Mhm. Pavakafamba wakanzwa here kuti havasi baba nyakukutumbura? Izvozvo handisati ndava zvekuti. Havasi baba vako nyakukutumbura. Baba vako nyakutumbura varipi? Handisingachavaoni mudzimba, varipi? Vakashaika. Zvino havasi baba nyakukutumbura, vanei vachikuitira zvinhu izvi? Munhu ari mukati medzinza rako anotevedzana ende futi kuna baba vako vakafa, iye ndiye mukoma. Vakamborinzwa here muzukuru? Handisati. Ya, hausati warinzwa ka, asi variko ka? Vakashaika. Vakashaika. Vakashaika vakuru kubva kuna baba vako. Vakuru panozvagwa baba wako woti pushi, woti piri, woti tatu, woti ina, woti shanu. Baba wako vadiki apa pavanhu vese apa. Vadiki apa. Vakafa. Vese. Nhai muzukuru, dzinza rako maberekerwo akaita kubva parakatanga kusvika iko zvino vanhu vese vakafa ndiwe voga wazara. Ah, kodzero rangu rangu kune 5 kune 35 masara. Handirevi iwewe. Hanzi handisi kureva iwewe, ndikureva vakuru kurana baba wako. Ah, eh. eh vakashaya. Vese vakabva wapera. Eh. Kwete. Kwete. Ndinozviramba. Variko vachiri vapenyu. Aive nebarika mukati medzinza rako ndiani mukati memusha wakwako? Vanotevera baba. Vanotevera nababa. Saka dzinza rakapera? Eh, eh, ivo vakashaika. Baba. Hanzi aive nebarika mukati medzinza rekwenyu ndiani? But aiteverana baba. Zvichireva kuti akabara. Dzinza rakapera here? Ah, riripo. Saka unoti sununguka uchipota uchifunga zvandinenge ndichireva uchipota uchifunga zvandinenge ndichireva tichienda. Mhm. Wanzwa muzukuru? Mudzimai aripo. Chinji utazaita mudzimai sezvo ati vanhu vese vakapera kufa. Ah, takarambana ndakati ndiuya kuno kuno akasara achiti haachadi kujoburg chikonzero chii eh, angoti haachadi ndobva ndaona kuti ndingatoende kunonetsana naye kwete kunetsana naye wanga usingazive mafambiro ake ah, taive vanhu taiwirirana taiwirirana maybe akafurigwa nevamwe Ndozvaunofunga kuti akafurirwa? Eh. Mm. Akafurirwa. Eh. Kuti anga achiramba iwewe. Eh. Iye achida murume wake. Sei varume muchiita kuti vakadzi vanofurirwa? Hamubvunzo kuti sei varume muchiiti vakadzi vanofurirwa? Kuzoramba zvingoramba uchiramba munhu aramba kuti Chikonzero kuita nharo nemunhu aramba zvinozonetsa. Hmm. Ndobva ndangoti ah kuvhurigwa. Wanga usingazivi here kuti mukadzi anoita kumbomba kumwe kwanzi? Ndasingazivi. Weya. Ah, zvakajeka. Iwe munhu uchida mukadzi wako uri iwewe kubva kwauya ziva wokutaura kuti ramba mukadzi ungabvuma here uchimuda? Ah, ndoramba. Unoramba ka? Mufananidzo iwoyo. Paya pawataura paya uchindipindura uchiti sekuru zinza rese rakapera harina kupera ririko. Wanzwa? Dzinza riri pai ririko. Ucharwadziwa nekuramba uchiroyiwa nekushirikitwa usingazivi kuti zinza ririko uchingoti aiwa tasara vana basi tasara vana basi. Iro kwarakawambwa dzinza ndiwo unokuziva kwega kunzi dzinza rakawambwa kwati tikazinzira nanhasi richiriko. Hanzi nasekuru iko kuvambwa kwaitwa dzinza iwe ndiwe here unokwanisa kuziva kuti dzinza kubva ikoko kwarakatangira ikoko nanhasi rakapera kana kuti richiriko? Apa ipapo unongochifungidzira vanhu vawakaberekwa navo ndivo here kuti ndivo vari kundishanjira ivo vasirivo iwe ka unovafungira kuti ndivo vari kushanjira ndivo here ndivo Ndivo. Sununguka ka ndivo here vanhu Wakaberekwa navo iwe? Asi ndivo here wakaberekwa navo vari kukutadzisa kana kuti vari kukushanjira? Ah, vakaberekwa navo havasi. Saka zvino ndiyani wako anoda nokushanjira? Ah, mukoma wangu anogara pfungwa akambonetsana nasekuru. Mukoma wani? Wangu. Ndati chiini? Ari kufungira vaakaberekwa navo kuti vanomushanjira. Hazvidi kuti imba yekurutivi nemba yekurutivi zvinosiyana pamatare. Makafanana. Iropa nderimwe chete. Ronza ndoda izvi. Makafanana ropa ndere chii? Rimwe chete. Zvinhu zvauri kunetsekana nazvo muzukuru zviri kubva kuvakuru kwete kumwana uyo waunotaura uyo. Muchenese neiwe umuchenese miromo haina basa. Miromo iyi unodya munyu hauna maturo. Hauna maturo zvachose. Isusu tinoda zvinhu zvinonzwisisika. Kana paine anenge achikushereketera unoda kuti aitwe sei munhu iye? Ah, tinoda kuti tingowirirana chete. Hmm? Tinoda kuti tingowirirana sandofungira zvakaipa. Mungowirirana Eh, naiye eh, ndozvauri kuda. eh, Watanga wapinda matare nhasi? eh. Kumatare kumawindi? Hmm? Handiendi. Hauendi Eh, iwewe? mm. Mai vangu shaa. Kana kuwafugama hauendi? Eh, ndaenda kuchechi. Saka munoda kuti muwirirane? Mm. Eh, Kumatare haufi wakaenda kutanga kuti uye pano pamatare. eh, ndizvo. Totangidza kuti nhasi wakuya pano pamatare. Eh, Muzukuru ndoti sori kwazvo. mm, Ndoti sori kwazvo. mm, Kutaura chokwadi wakati chokwadi kunenge kwakanaka. mm, Wanzwa? mm. Hatina kureva kuti kana ukataura chokwadi wakupinda mutorongo. Mm. Ngenyi uchivenga vamwe? Oh, handivengi vamwe, vamwe ndo vasingatorwi zvandotaura. Une- Ndoda kuti tiwirirane tiite chinhu one. Tifambe tose wakataura ndakataura nekunon'ona andipindure tironge chinhu one. Chii sei vasingakupinduri? Eh, ah, kungoti munhu kana mudiki kakangangobata mari Aa, Acha- handisi kureva nhau dzemakwati. acha- Nhau munhu wese anobata makwati pasi pasi pano Eh. kana kutoshaya. Mm. Hatingaisi nyaya dzemakwati panyaya dzakadai. Eh, Asi kana iwe wafamba kwaunofamba muzukuru, mm, kana uchinge wasvika semasvikiro awaita pano kudai, mm, rega kuzonge uchipiwa zvinhu zvausinganzwisisi kuti zvinhu zvekuzoreva izvi zvemangwana. mm. Andrew, Ndizvo. nechemumwoyo mako unotoziva kuti apa ndakafamba, apa ndikafamba, apa ndikafamba ndikapiwa chakati, apa ndikafamba ndikapiwa zvakati. Mm. Ndozvinhu zvaunofanira kutsanangura nhasi tibatsirane. Eh, ndizvo. Inini hapana pandakabata hangu. Bata ndakuti Hanzi kubata ndokuita sewe muzukuru. Kana pane pawakafamba sekuru ndakafamba pakati ndikasangana nezvakati ndikapuwawo zvakati. Eh, chinhu chandakamboita ndechekuti ndakaenda ndakabvunza muprofita paWhatsApp kuti sei ndisingaroori. Muprofita uyu akanditumira picture. Ndatumira picture muprofita uyu akati ah iwewe wakarodzerwa chikwambo chinenge gudo so ndiwo mukadzi wako iye. So kubva ipapo ndaenda ngoti nditi ndakarara nogona kuona soko chida kundijambira kuda kurara neni. Ndizvo zvandakubvunza zviya. Ko zvinhu zvawadaira sekunge zvinhu zviri nyore. Ah, nekuti ndakazoona Kwayo wakaronzerwa chikwambo eh, iwewe. mm. Oh. Zvaa zvafamba sei? Ah, handizivi. Zvachakuronzera chikwambo ichocho chiri kuti chiite sei? Eh, zvanzi ndicho mukadzi. Uite mukadzi weparutivi. Zvanzi icho ndicho mukadzi so ndosaka usinga Saka zvaunoiwa uchiita iwe uchinge une mudzimai mumba, munokwanisa here kunge muchisangana mese pamhasa nemudzimai uyu? Eh, Hmm? eh, Une chido nemukadzi here? eh, ndizvo eh, ndinacho. Pamhasa? Panguva yebonde une chido nemukadzi here? Unonzwa kuda mukadzi here? Eh, Zvino kana iwe uchinzwa chido nemukadzi, chikwambo chemudzimai chaunoreva iwe chinobvepi? Ah, mukadzi anozoti kana ndinaye anozongotiramba. Haatore nguva, anozondiramba zvekutopanduka. Angatadza kuramba nemapusiro awakaita. Wakapusa. Wakapusa ka unoziva. Hayi chokwadi ka nzou dzacho munoziva zvamunoita vana nzou ka. Munonyepera kunyarara so mumatare so. Kana mabuda panze apo makangwara chaizvo. Eh. Mune uchenjeri. Kana maakunze. Zvino andinokurevera iwe muzukuru. Kune vakuru vekwako vakaita kushereketwa. Hausiwe wega iwe uri kutambudzika nedambudziko iri mumhuri yako iwe. Hausiwe wega asi chikundishamisa ndechekuti watsika wega mukati mematare. Asi zvinonzi hawa kuti manyoka andipisa ndiye anomhanya. Hausiwe wega une dambudziko irori. Rimwe rakaitwa nevakamwarira, rimwe rine vapenyu vachiri kuriita. Kumwarira kudii? Ah, Kufa. Kumakashaya. Vamwe vakaita zvavo zvavakaita mukati memusha. Musha wako muzukuru handiuchenese zvachose. Une zvakaitika mukati memusha iwoyo zvekuti vana kuti totombotangira kuvanasikana chaiko. Anonzi ane musha wakamira une chin'ai ndiani? Vamwe vanoroorwa vachidzoka, vamwe vacho havana dzimba. Vari mukati medzimba vacho vaviri vatatu ivava vane dzimba dzakarereka kudai. Murume handichaunzwa manje. Asi uri kuti varoyi vakafa. Kana varoyi vakafa, kana vakafa nehuroyi hwavo, saka uroyi uri kubva kupi? Mukoma wako wauri kunditaurira varegerere. Murume wavo ndo unotesveka. Havana basa newe iwe. Kana kuti vakaenda vakanoromba hurombwa unganitse iwe nhasi iwe. Ah, kwete. Dai wainahwo taiti aiwa. Zvokwadi hurombwa wanahwo. Ita zvinhu zvinofamba uite zvinhu zvekurarama upenyu hwako. Wanzwa? Usaringira kuti nhingi ndiye anondiita zvakati usina kufambira dare razvo. Dare razvo muzukuru rimwe rakaitwa nevakapara rimwe richine vapenyu vari kutekadza kwete mukoma wako wakuita nezvo nokuti kwandiri kwandiri kuvaona ende hamuna kusiyana zviso zvenyu ende vakati simbei kupfuura iwe zvinonzi hongu kuti Hongu, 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 hongu. vakatosimba kupfuura iwe Hongu. zviso zvenyu badzi ndozvamakafanana asi vakasimba kupfuura iwe ndikanga ndichivatarisa mukati memba yavo ndoringidza kuti mukati memusha wavanogara munei ndoona a hamuna chinhu Ndakumbira muzukuru haikona kufungidzira munhu asiri ndizvo. Kana uchida kuona kuti iwewe ari kushereketera ndiani, zvira kubata mishonga yaityisi. Woziva kuti muridzi ari kundiitira zvinhu izvi ndiani. Chii chinonetsa kudzorera munhu zvinhu zvake? Hapana. Ha? Hanzi chii chinonetsa kudzorera munhu zvinhu zvake? Kusaziva. Kusaziva. Wabva kupi muzukuru? Zhombe. Zhombe. Eh. Tinokubatsira kuti muzukuru kuzhombe. Eh. Ako venyora dzekutemwa kumuroyi wekutiza rungwana. Ai ai ai. Vezhombe. Mai vako varipi? Vakashaika. Ko baba? Vakashaika. Saka ngori vega kuzhombe ikoko? Namukoma wangu vanogara pfungwa ivo vamukuti vakasimba kupfuura ini. Saka iwe ndiwo ungati ungati vari kurwadziswa nezvinhu zvavo. Ha iweka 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 Robert ndonyaya dzake idzi eh. dzandiri kumutsanangura idzi. Nhau yake iyoyo yekutaura kuti wai mukoma vari kupengezwa nezvinhu zvavo. Iyoyo ndiyo yandomutsanangurira. Inini Robert unondiziva ini. Ndizvo zvamuri kutaura here? Zora tsvina pasina tsvina hamubvunzei. Ngatinzwe changamire. Ndizvo zvamuri kutaura here mukoma Washington? Kuti mukoma vari kurwara ava pane zvinhu zvavo zvavakabata. Kana kuti mese nedzinza renyu zvamuri kutaura. Aa mukoma vari kutogwara vari kuto hapana chavakabata. Asi mambo vati muri kurwariswa nezvavakabata. Ndambobva kubvuma nyanywa. Ah ndofunga ndanonokuisisa vari kutogwarawo hapana chavakabata. All right. Okay. Vari kurwara hapana chavakabata. Eh. Robert hatyisi. Eh, haachisiba munhu wo akangofanana neizvo wakaita izvo. Eh, chaainacho ibasa rake basi, unonzwa? Eh, saka wakuti vari kurwariswa nei? Handi unoti varoi vese vakafa, hakusina. Eh, saka vari kurwariswa nei? Vakabonetsana vamwe sekuru, ndo ndati hei hei, ona zvakadaro, sekuru havangakugwarisiso. Ndobva sekuru vakaenda. Vakaendepi? Vakaenda kwavanogara, vanga vauya kuti tavadana kuti taiti kuita matombstone. Kuisa mabwiro. Saka So mukoma vakatanga kutaura manje, vanhu vari varimadhera zuva rakunyora, vatanga kuti, ah, sekuru ndo vanoita kundigwara. Ah, ndakatobata mukoma vachida kurova sekuru, ndakati, ah, una zvakadaro. Inga wani wati wani manje manje ukati varoi vese vakafa. Wati vese vakafa zvi. Kwasekuru ari kubhipa. Hanzi vakafa vese. Sekuru ndevokwamai. Asi vakafa vese zvi. Ndimukoma wamai. Asi vakafa kavese. Vakafa ndevokwababa. Zvino kana vakafa kudaro, akutaurira ive kuti varoi vakanga vafa vekwamai kana vekwababa, zvinonzi varoi vapera ndiani? Sorry. Aa, kwete mwanangu, hauna kutadza, ndo anonzi matari iwayo. Chiri kwasabhuku tinoudzana matari. Iwe iwewe ringi wako akazodai, mumwe achiti aiwa haadaro, mumwe achiti aiwa haadaro, mumwe achiti aiwa haadaro, mumwe achiti anoita. Handizvei? Ndicho chinangwa chatinenge tichida kuti tiedze kujekeserana pachena, handizvo? Kuti iwewe anokuroyai mupenyu, sekutanga ndichitaura, handizvo? Mupenyu wawakundudza vakafa, hongu vakafa zvavakafa nezvinhu zvavo, asi munhu anokushungurudza nekukuroya mupenyu, haasati afa. Kubva kare ndichitaura, mupenyu, haasati afa. Yakundizwa mukadzi, handingatore dambudziko remukati memusha wako iwewe rakaitwa nana sorojene wemukati memusha wako ndorisa kudare kwamai vako, kwete. Urikundizwa? Uri kundibata mashoko andiri kutaura? Handingatori zvedare rekwamai vako ndorisa kwauri. Uri kundizwa ndikuti kana uyo akapangirana naasekuru mabasa ava vakapangirana, ndizvozvo, ndiye. Asi iri dare rako remukati mekurarama kwako riri mukati mezinza rako, harisi mukati mezinza rinonzi nderekwaamai. Dai ranga riri mukati mezinza rekwaamai, ndaikutsanangura kuti iri ndo rekwaamai vako, iri ndere mukati mezinza rekwako iri. Vemukati mezinza rekwako, muzukuru, sandi ushereketwa hwawaibata mukati memusha, zvokuti ndasvika pakutaura kuti vanasikana vanodai newe, chiraramo chako hachina kumira zvakanaka. Uri kufamba hako, asi wakapera kare. Mukadzi unaye? Wekufambidzana naye unaye? Unaye daira? Saka kuda kuti unongoti chii? Kuda kunyepa iye, kuda kunyepera chii? Ndinokurumidza kudairira hongu kai, ndotoita sendii ndakubatsirwa, ndodaira hongu. Unoziva here kuti mukadzi wako uchiri kugara naiyo aikutaurira makopa anenge arota? Aikutaurira hope dzaane arota. Wandaigara naye? Uchiri kugara naye? Ndichiri kugara. Waigara naye, aikutaurira hope dzaane arota, hongu kana kwete? Hongu, ndakanganwa dzai, pane nguva ndakanganwa. Asi aimbokuudza here hope dzaanenge arota? Ndonga akambondiudza sometimes. Pane dzimwe nguva akambondiudza. Akambondiudza pane dzimwe nguva. Zikaregerere kuitika? Hanzi chakakuudza icho chakaregerera kuitika? Ah. Handizivi. Haune urema muzukuru, harimi mukadzi iyo. Ari South Africa. Azami. Unomuda? But hazvi- Daira zvakadzika. Ndinomuda, asi hazvichaiti kuti nekuti ave Makasiyana rini? ane 4 years. Makore 4. Saka pamakore 4 aya wakatadza here kudzokera nemudzimai wako? Ah, ndakaona kuti ha, sezvo kuri kuSouth Africa handidzokeri, ndotanga kubva nevanhu. Mutakaurwa nevanhu iwewe chai vanhu vanogona kuzopindirira zvibhakera zvacho unazvo ipapa zvekurwa nevanhu panzvimbo yekuti uda mukadzi wako obva unoti aiwa ndichandorwa nevanhu hakuna kudaro zvenainzo haungarwika nevanhu pamusoro pemudzimai kana inzo unofamba waka kune vanhu vakaita sesu naive sekuru ndoita sei asi mudzimai andomuda ndoita sei ndokufurira daiwa muzukuru mukadzi uko tora mudzimai wekuisa tora mudzimai tora mushonga wekuita kudai kuti mudzimai adzoke anga ari panzvimbo imwe chete newe andive zvibhakera zvinobatsirei kana ukaita zvibhakera unoti anokuda nekuti unoita zvibhakera aiwa kuti akudiwa ukatoita zvibhakera uri kuedzera kumupa zana kana uchida munhu wako ii dai ndimhepo dzekumusha kwangu dzinenge dzandikurira sekuru ndoita sei toti amuzukuru dai iwe wanga wabata mushonga wakati une wakati iwe mukadzi wako adzoki handizvo zvino takanonoka kuzivana ka dai takanga takazivana kare ndaikufurira kuti ita kuti mudzimai adzoke asi chiri pauri kune kwawanga wakambofamba kuya uchiudzwa zvako kuti une mudzimai waunovata naye kana kuti une mudzimai wechikwambo ndo zvauri muzukuru ndo zvauri izvozvo zvandambotaura kumashure uko chinhu zvauri usati watsanangura ndo zvauri izvozvo nhasi chero ukawana mukadzi akavimbika sei anoramba achiita basa ripi iroro saka handizivi kuti kwaundiri unenge uchichemerei tiende mberi ubatsirikane sekuuya kwawaita narobert ini ndinopika kasikaperike ubatsirikane panyaya idzodzi dzinenge dzichiuya dzichivirikidzana kwauri ikoko ndosaka ndiripo ndosaka wauya chinyi chaunochemera asi varoyi ava hativakangani ngativadzorerei eh. Eh, vanzwe kuti zvinofamba sei kana zvammo nekuti hausiwe wakaenda kunoroya ka ngativadzorerei saka iko zvinozvi ndinobvunza kuti chaunochemerawo mukati medare ngechipi ndechekuti ndive nemudzimai asingandipandukiri ende unoshusha unoziva enzo Ndoza unoshusha. Unoshusha iwe. Nekunyarara ikoko. Une chihure futi. Iye uyu. Eh. Ane chihure kuti kushusha. Ndiri kunyeba iwe. Ah, hakuna munhu. Aiwa. Pamwe pacho tozopomera mhepo tapota. So, eh, mhepo dzemumusha dzirimo. Asi zvimwe zvacho hunhu, hunhu, hunhu. Mhepo dzemumusha dzirimo asi hunhu ka. Woti kushusha, woti kudi, akomana. Saka uchape, alright. Saka chau, ndati ndonyebera ndati kuti taura chokwadi. Ndinotaura chokwadi. Saka unoshushira mudzimai. Ezviya ndikakupa Mwari chai ari kubva mudzimai chai ari kubva muchechi chaimo chaimo akadzikama asingashusha akanyarara asingapindura asingatauri. Unouya futi muno mudare unonaro mudare. Tisekuru zvikongo zvakushatura. Saka hanzi changamire shuviro yako yauri kuda matambudziko auri kusangana nawo unoda kuti zviitwe sei? Ndoda kuti zvidzorerwe sekutaura kwavaita. Ndoda kuti ndiwanewo mudzimai sekutaura kwavaita. Ndoda kutiwo ndibatewo sezvo vati zvavataura izvozvo ichokwadi vati zvandinobata chose chinongodarikira mm. eh, ndoda kuti ndibatewo zvinoonekawo eh. mubvunzo wangu uri pakuti iwewe muzukuru iwewe eh. kana iwewe uchinge wawana mudzimai kushusha ucharegedzei Ndinoregedza. Kurowa ucharegedza here? Chiupfambi ucharegedza iwe? Ndinorega. Ah, anonzosoka. Wozonditaurira kuti kwaye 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 kwaye. Ah ah. Dambudziko muzukuru mhepo dzakaipa huku dziripo. Asi dambudziko zhinji muzukuru ndeapa baba. nemaoko ako aya ukanga waona mukadzi hakuna kurova mukadzi hakuna kutukwa nechipfambi ah, aiwa nanzo aiwa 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 ndichakuwanisa mudzimai muzukuru Ndichakugadzirira kuti chaunobata chese chionekwe. Ko pamaoko ako apa kurova apa pachaita sei? Ndatotsiruka nemi handichaiti handiiti. Apa une ruchengera. Chero isiri pambi unongoti ifambe basi ikandimurove ikandipopote. Uchazviregere zvinhu izvozvo. Ndozvirega. Rega utsvage mudzimai hausi kumwana mudiki uri kutokura. Dzimwe mhepo ukadzitunhidza kuti ndinadzo ndinadzo hauna kwauri kuenda. Hongu vanokunetsa varipo, hongu vanokushungurudza varipo. Eh, imhepowo dzinowanikwa musha nemusha une zvavo. Asi iwewe ndomene. Natsa natsa muzukuru natsa natsa. Kana wafunga zvekuda imba natsa. Ini handigoni kukupoterera muzukuru. Kaunhu kangu ika kandifenda kakasiya handigoni kukupoterera ba. Mungagone kuzonetsana naRobert ava. Uchivanetsa. Asi ini ndinotokutaurira chokwadi. Ehe. Hono hono ngaumbosvipwa woita mudzimai. Wowana basa. Hakuna kuti sikupedzera wawana uri kuedza kufambirisi. Ipera kuti fu. Woiwani vambi. Wototsvaga ana Robert. Pamwe ndonyeba ka pamwe ndobodoka. Ah, kana. Reva bvunzako. Kwana nasekuru. Ndiri kunyepa here? Ndiri kunyepa here zvandiri kutaura? Hayi, havasi kunyepa. Saka chii? Ya. Unodaira muzukuru uyu hamusi kutyisa Hamusi kunyepa, hamusi kunyepa. Ai, Sekuru zvimwe vako vada kukubatsira. hongu akanyorova zvake zvimwe zvacho shona inonetsa vanotaura akaita so ndikamutarisa so akanyatsobva akativativa kudai oti Robert handine mhepo dzakaipa ini handiiti mudzimai handizodai iye achizviitira imba yake manyama miri mirongo. Saka naye pamusoro yechangamire saka yemukoma wake uyo ari kurwara nepfungwa kufambiswawo sei handizive kana anotouya naye kuno iyo mukoma Eh, ndaziva. Anofambika naye Eh, anokwanisa kutokwira bhazi kusvika kuno eh, anokwanisa kusvika. Oh, asi zvinoita zvichimbouya zvichienda zvichiuya zvichienda. Ha, ivo kugwara pfungwa kwacho ndewekuti vanobhema fodya zvingaperi usiku hwese. Eh, vanozotaura vega manje vachitaura vachitaura vega nekutukana. Toyai nezuro Eh, vazukuru vavakatumira Robert ndakavaona nezuro eh, vane maringe avo vanhu vacho ukavaona seunoshariswa kuti ee ko chaitika chii kudai kumwa doro wotanga kuita sezvisina kukwana wosvuta woita sezvisina kukwana ndakavaona nezuro nezuro vanga vari pano ndakatambira navo vazukuru ivavo vanga vari pano vachiti vabva kwauri ikokoko Tinotenda. zvakanaka Tinotenda. Saka iwe muzukuru munhu anoita izvo izvi vari kudzoka kuno vari munzira kuti vadzoke vaneda kuita zvandoda kuita iwe muzukuru panhau dzako dzauri kunditaurira idzi dzauri kunditsanangura idzi murwere anofanira kuuya panorapirwa munhu. Handikwanisi kumurapa aripo ndakuona kuti urwere hwacho kuzviitisa here mweya wetsvina here ingozi here kandirekwa here chinyi ndozvandinoziva. Handiwanzoda zvinhu zvekuita kuudzwa ndinda kuona ndega kuti saka ndobata mushonga upi padambudziko rakadai. Dambudziko nedambudziko ndotoshamisika vazukuru vamata kuti sekuru isusu hatisi kuda matare tiri kuda kuti mungotipa mushonga chete. Pamwe wakatizwa nemurume wangu pane dambudziko riripo remudzinza mako riri kuita kuti murume atize. Pamwe wakatizwa nemukadzi pane dambudziko riripo kuti inoita kuti murume dini mukadzi atize. Iwe ungonitaura kuti uda mushonga chete mushonga wacho usvika upihwa nanadziva ini handina kuona kuti uchapona yakanzi hauponi. Chiri kuitika chinyi nekuti chekutanga mudzi wenyaya uri kuita kuti zvinge zvichidai. Ndoda kutanga waonekwa nasekuru iwo. Iwe unotaura kuti haudi kupinda mudare mudare macho munodii ukapinda woti wai ndiri kuda kupinda mudare ndopiwa mushonga badzi ndofana kuona ndokuti vanhu vaponi. Handingatevedze kuti wose asvika pano nendiripi ngandipinde naye mudare ndoona kuti mai ava chikonzero chekuita kuti murume atize kana chikonzero chekuita kuti murume adai mumusha wavo masimuka chakati ndorapa ichocho ndovarapa ivo handizvo. Baba ava chekuita kuti vasaite mukadzi inhaurwa yakati tobata papi kuti vaite mudzimai ndimunonzwa. Musabe makauya kuno muchiti kwai hanzi moda mushonga chete musina kundiona pana hapana nekupai mushonga wacho nekuti inini ndini ndinoziva kuti tikabata apa nepaapa ivavava vane mishonga yavanoziva padambudziko iri kungonziwo munhu ari kunetsana nemukadzi wake kati munhu akangotizwawo kati asi pane pamwe pekuti tizive kuti chinyi chiri kumbonyanya kukonzera kuti zvinge zvakamira kudai sematsananguro andiri kukuita kuti e mhepo dziriko asi zvimwe zvo unozviitisa munhu Dzidza kubata chinoda mudzimai vako. Dzidza kuziva chinoda imba yako. Haikona kuti ukarova mukadzi ukamutuka ukamushusha kwati hanzi imhembo dzakaipa ndide chete. Akwete. Dzidza izvozvo. Dzidza kuda mukadzi wako. China chevarume chinoitwa pano musi wechishanu. Ndonguva dzatinotaurirana kuti varume ngatidai varume ngatidai varume ngatidai varume kuitira dzimba dzevakike unodziputsa ugodziputsa uchiti ugona uchauri kuita hapana mhm. ngativakei misha misha inoda kuvakiwa uri kutokura misha ngaiwane mm. ukanga wawana izvezvi mudzimai wauchawana nekuti iko zvino mudzimai wako atova nemumwe asi dai anga asati ane mumwe ndaiti aiwa muzukuru hazvigona atirambiwe nemadzimai ndikatokuratidza zvatinoita ndokuzvinzwa mm. zvino kana ane mumwe hauchazivi kuti atutsana nei kubva ikoko achiuya kwauri mm. ndinenge da kuchengetedza upenyu hwako mm. muri kunizwa kana iwe uchinge wawana mumwe mudzimai dzoka mudare ubvunzire handizvo wabvunzira mudare ndiri kukumbirisa chichemo chekuti ugone kusazova nekushungurudza vanhukadzi wanyanya iwe ukanzwa ndichirayira zvandiri kuita izvi mukadzi harisi chikweshe chenhabvu chamunotamba nhabvu chiya chekuti unonge uchibanabana ah. uku ndive pfambi hombe hmm. uri kusvichira mukadzi uriwo uri hombe uyu hmm. ndive pfambi hombe zve ah. ko mukadzi wacho unonge uchimushuvira hmm. unotsvaga uka anosuka nhumbi anokubikirawo wakagara handizvo here eh. anochengetawo vana handizvo here zvino unosvizvirei vakadzi kudai Ah, murume anoshusha ropa tinoona. Ringidza chiso chake ndichitaura naye kudai. Pamwe anenge asingatoziva ndiri kushusha. Pamwe anenge achiti eh, anenge achiti rudo. Mhiko dzakaipa. Eh. Mhm, dziri kwadzo. Eh. Asi pamwe pacho ka. Ukaita dzekupembedza kuti ndini nzou, ndini nzou, ndini mhofu, ndini chava, ndini soko. Ah ah. Ayo. Handiti. Ndozviri pamurume izvozvo ngazvikamudzwe ndichatokurayira zvekuti handichatombotokuraira ipapa parobhadharipo ndichakurayirisa zvimwe zvinhu zvasinga ndichatokurayira kutokurayira iwewe ndine zvinhu zvakawanda zvavakaitira mukadzi wako so zvandiri kuona mumaso mangu zviramba zviuya kudai ndichakurayira muzukuru mangwana ndakurayira ndakupa mishonga yangu upenyu husununguka mhm. wonobata pfuma wovhima wosvava mhm. kana wabata pfuma iwewe ndichakupa mishonga yangu ini mhm. handisi kukurumbisa asi ndiri kupa mushonga unokuitisa pfuma unokuvhimira kwaunoshanda nepese paunobata unokuchengetedza mukati mekurarama kwako unokupa chakanaka asi kana ndakupa chakanaka wazowana mukadzi haikona kuzodzokorodza zvinhu zvakundiitira izvi zvinhu zvauri kuita muzukuru ka zvinokupa kuti upembere mumatare wega unzwa ndichakutsanangura asi ndichakubatsira ndichakubatsira nezvese zvaunoda mukati mekurarama vanokusimudzira mhepo ndichavadzorera vanokuitira chisakarurama ndichavadzorera vanokukanganisa mukurarama kwako ndichavadzorera vanosimudza hondo dzavasingakwanisi kusimudza ndichavadzorera uri kuzvinzwa iwe ubva wabata muromo wako uchengete vakadzi zvakanaka uri kuzvinzwa chihure hachina kwachinosvitsa chihure uri kuzvinzwa kurova mukadzi sandoti kurayira kushusha mukadzi sandoti kurayira uzvibate ipapo muzukuru ndikasana ndichikurayira zvekuti tu chakudaidzira varume vese vari pamuchoko toita chirwirangwe mhm. toisa musoro pamwe chete vachikuraira kuti tinogona kuvaka dzimba sei. Uyezve mukadzi chii? Handizvo? Iwewe wacho mukadzi wako anokubata kusei? Handizvo? Ticharairana. Usati mukadzi chete kana murume chete anonetsa vakadzi, kana mukadzi chete anonetsa murume. Ah, zvinoda kuti zvigadziriswe. Zvikaramba zvakadaro pamwe pacho tichapomera mhosva kune vanhu vasingazivi zvokuita. Anopenga uyu, uya naye kuno. Uchanditora anopenga ndimbomurapa inini. Ndimbomuona kuti zvii zvakatangira pai. Asi zvakuti anozvitafukira dzinokora. Aiwa, uyai timboita saizvozvo. Timboona kuti fodya dzake anosvika kupi nadzo. Handizvo? Ndomurapa. Ini ndinoda kuti undipe mubvunzo, ini ndokupindura. Ndemba ndopatichasvika. Hanzi ndipe mubvunzo muzukuru, sekuru vacho vanogona kukupindura. Mubvunzo wandinobvunza ndewekuti zvakadzokorodzwa zvakadzoserwa zviya zvinoreva kuti inini ndingazogonawo kuti ndakabasa ndoriwana here kana kuti mukadzi angatozongoti ndakapfimba mukadzi kana kuti mukadzi wandinodanana naye angandohwawo zvandotaura here? Hongu, asi usazoshusha. Ndodaira kuti hongu. Enda pane chimwe chichemo. Umwe mubvunzo. Umwe mubvunzo. Vamwe pavanhu vanondifungira zvakaipa vaya kana ndabva pano ndanosangana navo kuya vano zvinozoramba zvichiitika here? Aa, kwete, nekuti ndiri kubva ndakugadzirisa. Haubve pano ka, ende hausi kudzokera naRobert. Uri pano. Robert ada kuenda kunoona mukadzi wake kumba uko, waasingarovi, vaasingatuki, vaasingashishi. Ada kutoenda kunomuona izvezvi usiku hwanhasi. Kuoneka kuti ichi Alright, mumwe mubvunzo ndichibva pano ndakaenda kumba uko vanun'una vangu nevakoma vekumba vano tinozoramba tichinetsana here mukutaura kana kuti zvinoramba zvakadaro? Chinhu chekutanga ubate muromo wako. Chinhu chekudii? Chekutanga. Mishonga kana wakushandisa haidi mutauro. Ndizvozvo. Ndochinhu chekudii? Chekutanga. Chekutanga. Bata muromo. Muromo chaiwo chaiwo. Usashusha vamwe. Usatange pamuromo ndiwe. Ita mushe mushe. Ndazvinzwa. Ndazvinzwa. Ndiwe pamuromo. Muchine chimwe chichemo. Pasina chichemo. Handiti ka. Tinotenda changamire nekugamuchira muzukuru wenyu apa zhombe. Tinovimba sekutaura kwaaita tichazoona kana adzoka kudare rechipiri achizotaura kuti ah, zvandakataura ndichitaura nachangamire zvii. Ndawana izvi. Aiwa, ndawana izvi. Zvakufamba. Handiti ka. Ndozvatinoshuvira izvozvo. Aiwa, tinotenda. Tinotenda chose. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.